vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Kwanga kuri seiko kuchurch? You can tell us in the comment section. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii mukoma, ndiri mudzimai, ndine makore 45 years ekuberekwa. Ndakaroorwa apo pandainge ndichiri ne14 years nekusiyana kwevabereki. Mainge muri mugore ra1986 ndichitanga grade 1, apo zvakazoita kuti magariro angu ave aine kakushungurudzika. Handina kuziva kuti upenyu huchazondiomera kusvika pari nhasi. Fast forward, grade 1 iya ndakadzidza zvangu muHarare kusvika grade 7. Ndaiva zvangu ndisinganyatsokugona zvangu muchikoro ndokubva ndafoira grade 7 apo ndichigara naamai vangu nguva yacho. Saka zvadaro baba vakati, iwe watamba nechikoro, unodzokorora grade 7 kumusha. Ndokubva ndazoendeswa kumusha, mukoma kunodzidza kumusha kwedu. Kumusha ndaigara nambuya mai vakabereka baba. Teme yekutanga takati tavhara zvikoro, ndakaenda kwainge kuchigara baba vangu nemukadzi wavo wechi2 vavainge varoora mushure mekunge vasiyana naamai vangu. Ndiripo pakutumwa munhu kubva kumusha kuya vachiti mbuya vakangofuma vakafa vasina kana kurwara. Ndakarwadziwa mukoma. Mbuya vangu vaiva vari munhu ainge akanaka uye zvekare vachindibata zvakanaka. Kushaya kwakaita mbuya vangu, ndakabva ndafunga kuti kuenda kuHarare kunodzidza. Vamwe mumba takaberekwa tiri 4, vakomana 2 vasikana, asi ini ndega ndini ndaidzidza kumusha. Ndaiti kana ndikazvifunga ndaibva ndatanga kuchema. Dambudziko rakazotanga mbuya vavigwa. Urongwa hwekuti ndinge ndichibva kumusha hauna kuzobudirira. Ndakasara ndikabva ndazogara nehanzvadzi yababa, uyo ainge asingagare pamusha. Munhu aingoita zvekungoti akawana boyfriend anoenda, unozongoona adzoka kana kwapera mazuva obva adzokera zvekare. Kudzamara ndava nemukomana, ndakabva ndatanga kurara nemukomana. Kwainge kwaita nguva tete vasina kudzoka. Pandakangoziva kuti ndarara nemukomana, ndakabva ndatiza ndokubva ndaenda kuHarare kwainge kuchigara vamwe vatete vangu ndokuvaudza. Vakati saka mafungei mainini? Ndikati kumusha ndidzokere. Izvo ndainge ndatobatira pamuviri. Ndiri pavatete kuHarare ndakazodiwa nemwana walandlord ainge aine 26 at that time. Ndikamuudza kuti ndine mukomana kumusha ndakarara naye. Akati kana tichishandisirana dziviriro. Murume uyu ndakazoona mwedzi yapera ndokuti handina kuenda kunguva. Ndikamuudza akati okay, ndichachengeta mwana kusvika akura, chero uchazomuudza hako kuna baba vake kana nguva yakwana. Ndakabva ndatanga kushanda mumba pamuviri pasati pava kuonekwa kuti ndiunganidze mari yekutenga zvinhu zvemwana. Sezvo iye ainge asiri iye akandipa pamuviri, ndakabva ndazomuzvarira vana 3 vose vakomana. Asi murume uyu haana kuzombogara, akashanda kusvika tichizosiyana. Ndokubva ndauya kujoni naye kana kutsvaka basa. Munhu ainge asingadi zvekutaura nevanhu, akarema, aiswera akazvivharira mumba zvake kunoku kujoni. Zvinhu zvakaoma, kuti rent, chikafu, kutumira kuvana kuzimu. Apa inini ndichiwanawo salary shoma isingakwani zvose zvinodiwa. Ndainge ndava kuti dzimwe nguva ndinozotaura ndega nekuda kwezvandainge ndakatarisana nazvo. Akabva ati ndava kuda kuenda kumba kuzimu. Akaenda. Ndakazosiya basa ndikatevera kumba kwacho. Paiva pamba pevabereki paanogara. Apa panogara vanhu vakawanda veukama, hapana anoshanda. Inini pandaitumira vana vaingondiudza kuti grocery harina kwarinosvika. Saka dambudziko rava pakuti iye zvake takazosiyana pava ne4 years. Kushanda ndiri kushanda, asi dambudziko kusiya kutumira kumba kwavana vaya vaakandizvarisa nekuti wangu ndakachengeta. Iniwo wacho ndakambotsvaka munhu wekufambidzana naye, asi munhu uyu anodhakwa. Haana kana nguva yangu semunhukadzi. Apa mwana wangu wandakasiya mudiki ane 12. Mukoma ndiri munhu asingadi zvekupinda mune zvekudanana. Ndava kutya nekuti uye ndikapindazve mujolo hazviite ndibatsireiwo. Kana paine vanokwanisa kundibatsira ndibatsirikewo.
kwekusvika kuzimu handichina kuti ndione vana vangu. Mwana wechikoro ava mumwe chete zvake, asi ndiri kukundikana kuti ndigare naye nekuda kwekuti ndainge ndichishanda samaid stay in. Handidi kusiya mwana ari ECD, iko zvino ava grade 4, saka handidi mwana wangu kuti ange achizoita zvekundiratidzwawo pamapictures. Ndibatsirewo mhuri yeZimbabwe, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Please ndatambura zvangu, inini ndibatsirei ndionewo mwana wangu. Nhamo ndiyo yakandisvitsa apa, handina kwekuenda ini kana kwekugara. Hapana chinondirwadza kuchengeta vana vevarungu vatinoshandira. Wako mwana asina kana rudo rwaamai. Zvimwe ndichazokuudzai nekufamba kwenguva. Ndiri kubasa, nguva yekunyora handina. Ndosaka vanzvadzi vedu vanga vachinyora vachishandisa shorthand, ndanga ndichitoverenga ndichitoitawo zvekutogadzirisa. Saka ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mwari dai vandiregerera, but at the same time manje ndava kutya. Ndikuda kubvunza kubvawo kumhuri yeZimbabwe kuti ndingabatwa here, because vana vangu vose mukoma vane mabirth certificate maviri, ndakaita madhiri. Saka pava nemukana manje wekuti ndige ndichiendawo kunoita zveunurse aid. Mukoma ndakatotengerwa COS racho iroro nechimwewo chikomba chandiri kudanana nacho, but murume uyu ndakamborara naye ka1 when he was still here in South Africa, ndichitochitawo on my husband. He was also cheating on the wife. Taitodanana but takazongorara tose ka1. So I was surprised ndichiona friend request. Ndakatomboda kuidelete friend request iyoyo, ndikati zvokungoita mafriend request ari maghost account. Anyway, ndakabva ndazongo accepta. Ndikabva ndatoona message yakanzi thanks for accepting me. Ndikati ko ndiwe aniko? Akabva anditi ndini Steve, not his real name. Hana yangu yakarova mukomana. Ndikati Steve, iwe Steve ndiwe here wandakanzwa kuti wakaenda kuIreland? Ndiwe chaiye? Ndokubva tatozo exchange manumbers paya, tikabva tatanga kutaura kuWhatsApp. So takabva taronga mukoma in secret, tichita zvinhu zvedu in secret. Akabva anditi iye ane munhu waanoziva personally, he is a family member. Akabva ati pari zvino baby handina mari, but ndinokwanisa kutaura nabamunini vangu, then ivo vanobva vazokugadzirisira zvinhu zvako. Then kana wauya kuno kutochishanda wandinzwa here baby, please promise me kuti kana ndikakuitira madhiri awa hauzondirasisi. Ndikabva ndati why would I ever do something like that? Mukomanashi nemunhu uyu tinodanana, iye ari kuti I'm not sure kuti ndinokwanisa kuzosiya mhuri yangu here. Ndikati there is no need yekuti ngochisiya mhuri yako. Kana ndikauya ikoko unofanira kungoziva kuti unenge wava nevakadzi vaviri, ongotipawo rudo runenge rwakafanana. Kunyange ndikasazovazivawo hangu ivo kulezi zviya zvekuita mapersonal introduction, hazvina hazvo basa. Tinongoitawo vana vedu upenyu huchingoenderera kumberi. That one I accept mukoma. Pamwe anokwanisa kuti idefeat, but nhamo iri muno muSouth Africa ka yekugara pa usina mapepa, kungodai unongochingoenda unodhindisa mapassport kuborder. Ini hangu I cannot do it. Now nyaya iripo ndeyekuti ndanga ndakaita madhiri izvozvi zvekuti takangwarisa mukoma. Iniwo ndakahurirawo tichiri mukomana nemusikana kubva tichiri kuhigh school. Ndakamuhurira ndokubva ndamitisiwa noumwewo ainge achitoita zvekudrive makombi. I only told him once kuti shamari iwe I think I am pregnant for you. Ndokubva atondirova paya akabva anditi iwe pregnant for me what? Tsvaka umwe munhu waunopa chinhumbu chako ichocho. Ndakazama kubvisa nhumbu yaiye mwana wangu wekutanga. Apa akabva auya futi nemablessings in my life. Pandakaona kuti zvainge zvaramba, ndikabva ndati munhu akapusa wandinokwanisa kutongopomedzera nhumbu iyi iyi, not vamwe baba vanenge ndichidanana navo, but uyu akazova murume wangu. Akazongoti arara neni, ndikabva ndatoti apa watondimitisa. Akabva afara, ndikaagwa, ndikakiswa, ndikaita sei. Akabva anditi utotizira. So mukomana achi ndakatotizira paipa ndichitoziva kutoti munhu uyu kauyu haisi nhumbu yake. Saka ndainge ndisati ndatozviziva kutoti iyewo he cannot give birth. Saka mwana ndakamuchengeta, mwana akakura. Mwana akangoti achingonoti 1 year something. Ndikabva ndatoti panapa there is no need for me to wait. Pandakangonzwa kuti ndainge ndava ready to have another baby, ndokubva ndatorekedza kunwa mafamily planning without telling him.
mukomana achitakarara tose gore rose hakuna kana chakabuda. At that time ndainge ndisingambomuhurire ndisingaite sei. Mwana akati achinopinda mu2 years something, ndikati baba ava vari right mwana achinoda kunopinda mu3 years ndokubva ndazopamwa chimwe chana nerimwe dhara randainge ndichishandidzana naro uye zvekare randainge ndichidanana naro. Saka dhara iri mukoma rakangorara neni ndikangoti maybe for 1 month ndokubva ndatobatira pamuviri, and ndakatozviziva kuti these days that I'm sleeping with him, not sleeping with my husband, I am ovulating. Mukoma ndakabva ndabatira pamuviri paya. Ndikaudza murume akangopopota akati ndanga ndichida kuita space yekuti vana vaite space ye6 kana kuti 5 years wakasika, vana vanozokura vachidheererana nekuti vanenge vakangoenzana. Ikati ndozvitoripo baba mwana, vakabva vati it is okay. So mukomanashi vana vangu ava ndakazovatoresa mabirth certificates first of all chitupa chababa vavo, who is not their biological father, just their stepfather, even though they do not know and he does not know. Saka mukuzofambawo mukomanashi ndakazongoona kuti it is not okay. Ndikabva ndinotaura nemurume wauya akazoshayika zvake, ndikati adia I know kuti wakaramba nhumbu but mwana uyu ndewako. Akabva anditi you know what happened at that time, you were young. Saka ndakangorowo nehana kuti mwana iye yuyu kokana ndikanzi anenge anditizira ndichamuisa kupi, ndokusaka ndakazoramba, but I knew kunyange pandaitorara newe ndaitonzwa kutoti wewe watova nepamuviri. Ndikabva ndati okay, so what is the plan now? Akabva anditi mwana wangu ndinomuda ini, I want you to go with me tobva tanotoresa mwana uyu birth certificate. Mukoma zvingataurika kuti mwana birth certificate atori naro. Ndakati ndakagara paya ndikabva ndati kufunga. Saka pano mumfesi uyo ainge achimbondinyenga, anogara kuchitumbwiza but anongoshandawo ikoko kuma offices kwacho. Ndikabva ndakamufonera pakati peusiku. Akabva ati iwe wakanyatsokwana here, do you know kuti I am married, ungandifonera na 12? Ndikabva ndati shamari, handiti waigara uchiti unondida, kana uchindida you have to prove me. Ini ndava kutouya kumba kwako, ucharara neni mangwana, ndiri kuuya nemunhu wangu, ende kana ndauya naye handidi kunzwa mastories. You just have to do what you can do. Ndibatsirewo shamari, anything that you want I will do it for you. Shasha yakabva yamboramba yakanyarara, akabva yati let me get back to you. Akazondifonera, it was somewhere kuma3. Akabva ati aiwe unonetsa. Akabva ati it is fine, munokwanisa kuuya mangwana, but remember kakuti iwewe neni tofanira kuti tinge tichizorara tose. Ndikati but on top of that ndipe mari. Saka ndakabva ndazomupa mari because akati zvimwe zvacho I have to share nevamwe vandinoshandidzana navo. Saka ndakazovapa mari yainge ichikwana iyo kuita $390. Izvi ndakazviita in secret. Tasvika kuya mukomanashi tatotoresa mwana wedu birth certificate. After that ndopa ndakabva ndachizotaura nedhara riya rekundimitisa avo vanhu vemari mukoma, munhu anozivana nevanhu vakawanda. Ndokubva tatoresa zvekare mwana wedu birth certificate. Kutaura kudai so mumba mune 4 mabirth certificate zvisingatozivikanwe nemurume wangu. Zvino nyaya iripo ndeyekuti vana ava ndanga ndichida kuti ndike ndichienda navo. I want to run away from my husband mukoma. Kutaura chokwadi, me and him we do not share the same future. How can I share a future with a man asingakwanise kundipa mwana? Handidi kuti ndike ndichizomusimudzira ndobva ndaenda naye ikoko kuisland through inini. Never. Nemasacrifices awo andikufanira kuti ndike ndichizonoita ikoko ndobva ndati rimwezi munhu ngariuye rizoita trailer kumashure kwevana vangu. No, but dai kwanga kuri kunzi ndiye akava producer vana vacho ivavo ndaizomunzwirawo dzidzi. No, that one I can't. Kana ndichienda hangu kuisland ndichanoita masacrifice angu pasina rimwe zirume rinenge runyaira kumberi kwangu richiita sekunge rinenge richida kuzonditonga. So ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe indibatsire. Kana kuri kunzi vana ava ndikaenda kunovatoresera mapassport avo, zvinokwanisa here kuzobuda musystem kuti vana vane mabirth certificate maviri? Please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Otherwise, goodbye Africa. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi otherwise goodbye Africa. Vanzvadzi vedu ava vava kutozviona vatova kuEurope. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi handidi kuramba ndichingo hakana nezitrailer rekuti vana plus murume futi asingakwanise kundipa vana. Zviri nani kuti ndikonoita masacrifices ndichiziva kuti masacrifice andiri kuitira vana vangu ndega. Pakaipa.
rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Saka inini baba vangu ivo vanoita zveun'anga. So iniwo ndakaramba, and then he disowned me. Vakabva vati kubva muzuva ranhasi, you are never going to become my child. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 27 years kuberekwa. The pressure is too much, and unfortunately mukoma ndakazoenda kun'anga. This was last year after ndasangana nemaproblems akasiyana siyana. It was just too much kusvika pakutadza kubhadhara even the college fees. So ininiwo ndiri kuendawo kubible school. My dream has always to become a pastor zvangu. Saka ndakabva ndachizotanga kuenda kubible college, but nyaya iripo ndeyekuti mari yekuti ndige ndichienderera mberi nechikoro handichina. Already ndakatoenda kun'anga, ndine kamudzi kandakapiwa. So at the same bible school where I am, ndine girlfriend yangu. Hatisati tarara tose zvedu, tainge takazviudza kuti tichazotanga kurara tose after tagraduate, after we have gotten married. That is when we can sleep together. But nyaya iripo mukomana ndeyekuti ndakanzi kuti ndige ndichizokwanisa kuzoita mufundisi ane mukurumbira, ndinofanira kuti ndige ndichirara naye, but ndichazoshandisa kamushonga aka kuti paya pakunorara naye ndinobva ndatanga ndarova sikarudzi yangu nako kachimuti kacho ikako kandakapiwa, ndobva ndazokaisa zvekare pasikarudzi yake kuti ndige ndichizokwanisa kuwana masimba. Please ndibetsereiwo muri yeZimbabwe. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanakomana uyo mu comment section. Strange things indeed they do happen in this world.